ndikasangana naye iye anonzwa kurwadziwa pakubudisa urume. Asi the problem hombe yekuzhinji kwandekwanisa kuenda vaingondiudza kuti mai vako vane zvauri kuziva. Zvikuru kuti mwana apore. Asi nokuda kwechitendero changu inini achitendere kuti ndipinde mun'anga nomuprofita akutenda zvokundoudzwa kuti mai muroyi. Ndakamusumudzira murume ndikati maoko angu awa kana ndichinyepera Jesu wangu ngaise munondo andibaye ndiri kutendera kana kufa nokuti ndinoenderei ndiri muroyi. Ndinomubatsira sei ndiri muroyi? Akandibaya netsono mwana. Ainguti problem ndiri kuti kwaise kwandaenda ndinonzi mai pane zvavari kudini zvavanoziva. Dambudziko iri mushango wenyu mune chikwambo chainetsa chichi ruzhowa. Atingabvise pwanya ruzhowa pamba pasina kana ruzhowa. Light on fencing fix and supply. Tinokugadzirira nedzatagadzira fence quality nyama usavi. Takatendeka sajob uye wanga akatendeka. Light on fencing manufacturers, masters in security fence, barbed wire, game fence, mesh wire, razor wire and fence making machines, supplies and installation to the nation. Light on fencing manufacturers, a complete destination for all types of quality fencing for everyone at affordable prices. You can visit us Kumbare Kumagaba opposite Mashwede service station. For more detailed information, contact us on the numbers that are showing on your screen or follow our Facebook page. Muri Zimbabwe kwaziwai tinokugamuchirai nemufaro pano paChibanda Media. Nhasi tiri kuEpworth uko tashanyira hanzvadzi yedu yave nedambudziko kwenguva yakareba. Regai angozvitsanangurira ega kuti dambudziko rake rakamira sei. Hanzvadzi wakadii? Ndinani makadii? Aiwa, tinofara. Ungatanga here nekuzivisa vatariri zita rako? Alright. Zita rangu ndonzi Blessed Tsiyanyi. Ndine makore 26 ekuberekwa. Dambudziko rako rakamira sei hanzvadzi? Alright. Dambudziko rangu rakatanga 2018 muna November. Mushure meonge vakwasha vauya kuzotora list rekuti vanga vachiroora vachibvisa mari yerora. Ndangotanga kuenda kunguva. Asi mwendo ndakaita ndaiti ndikaenda ndombomira zvekuti unokwanisa kuenda kana wiki ubva wambostopa. Saka kangofunga kuti dambudziko diki. Then zvagara zvichidaro kusvika ndarorwa muna January ndandakutoenda kunguva. Saka pandikatobvisirwa hapana vekufamily yemurume wangu vachiziva ndozvakuitika dambudziko rapandiri. Hapana izviziva. Nokuti zvavisingaiti kuti akwanise kudini akwanise kuziva dambudziko iri zvangosvika nesu chete. Zvadaro dambudziko iri rakabva ndazoenda kumurume muna manje. Pandikaenda kumurume dambudziko rakaramba richidini richienderera. Ende pandikasvika ikoko handakwanisa kumuudza kuti ndozviripo. But ndakamuudza kuti ndiri kuperiod nguva yacho iyoyo. Saka after 2 weeks takaenda kumahospital. Mahospital kanzi mahormones. Ndabva ndatanga kupiwa mishonga ndikapiwa. After 2 weeks bandadzokera futi notanga ratanga futi kubuda. Pandaenda kuscan, scan ikataura kuti una dambudziko rawinaro notambofunga pa mafibroids anodaro orone nhumbu. Zvaita sekudaro kubva ndapiwa mapirisi andikapiwa nemishonga ndikapiwa pandaenda kunoshandisa ndiri kumba. Dambudziko baratoita wese noti mapirisi andaimwa pazuva aitopfuura kana 20. Andaimwa nguva yacho iyoyo. Pandaona dambudziko ranga rasirias kuti ndisingachakwanisi kufamba naro. Uye ndakugara ndiri pabaketi nekuti ropa rangu rachibuda rakawandisa. Zvokuti unopedzisira kugara pabaketi richingoerera. Ndizvo zvandikatanga kusangana nazvo. Zvadaro kubva tadzokera futi kuhospital kubva ndanopiwa mainjection. Ndakapiwa mainjection anga ari 3 zvanzi 3 days dambudziko rinofanira kunge ramira. Ende zvochokwadi dambudziko rakabva ramira ipapo. Zvarakamira kudaro rakabva ramira for 3 months. Ramira for 3 months vandadzokera kuhospital ngazoti ansandada kupiri ndopautaura kuti radambudziko rapauri. Vataura kuti ndora dambudziko futi kusaenda kwakaita ndopanika vandatanga kautera futi. Pandikatera batachinja hospital tikataiwa rege timbochinje mwitiende kumwe. Kwatakaenda ikoko vangosvika futi vachita kuna dambudziko. Vatazochinja futi tikaenda futi kumaChina tikataiwa pamwe mablack sky ganda redu asina sose zvauri kuita. At least kambochinja timbotsvaga kumwe kunga tichienda. Saka patikaenda ikoko ndikapiwa mainjection 5 kwamutsu 5 days ropa rinonga ramira. Andi ndakatobaya ndikataswa problem ngoti mahormones dambudziko avamborina dambudziko riri pauri. Saka ndatatswa kudaro bvo ndibaya mainjection for 5 days zvichokwadi ropa ranga ramira ranga risingachabudi. Asi zvadaro ndikaita diary number 9 ropa rakabva ratanga futi.
ndichiri kushandisa treatment yakanga ndapiwa yekumachaina. Ndaenda ikoko bva ndanaudza dambudziko ratanga kubva ndoudza kuti dambudziko riri pauri ndiwe kutanga, hakuna umwe akaita sei watikambopa mushonga yedu ikaramba kudairira naye, ndiwe kutanga. Amino ndichiri kuitika pauri ava nemwe mushonga futi wakazondipa ofita akatobudisa mari yakaenda kumachaina ivo mari yakaondisaita tabvise kuti tione kubatsirwa. Nokuti nguva ichoyo ndakatobvisa 120 US yekuti batsirwe ipapo, nokuti anga tateera katikati vantu vanokwanisa kudini kutibatsira, asi hapana chakafamba. Ndoba ndakazoenda futi kune imwe hospital bva ndanzenda nemwe dhokota akati ende munotarisa masurvival cancer, maybe une dambudziko iroro ndambondotarisa cancer yemuchibereko kuti zvinofamba sei. Kubva ndaenda ikoko havana kuona dambudziko randanga ndinaro. Nokuti vakabva vanditi unodzoka after 10 years ndipo uchazodzoka futi takukutarisa nokuti hapana dambudziko ratiri kudini ratiri kuona. Zvaita sekudaro kubva hospital ikoko ndokwandakaudzwa kuti aiwa zvinhu zvako zvanga zvechivanhu, kuzi vakabva vabvunza chii chiri kuitika. Nokuti ndakafunzwa ndikati aiwa munotandira dambudziko sei, ini ndiri kudini ndiri kubhilidha swanzi aiwa una dambudziko, zviri pauri ndezvechivanhu, kudai wamboti sei kumbofamba famba hazvidi kupusa. Ndopatikatanga kufamba tichienda kumaprofita akasiyana siyana. Zvataienda kumaprofita ikoko kwakasiyana siyana, vamwe nevamwe vanenge vachitaura zvakasiyana, asi the problem hombe yekuzhinji kwandekwanisa kuenda vaingondiudza kuti mai vako vane zvauri kuziva. Vamwe ndo vaiti vakabatana nemubonini vangu vari 2, vamwe vachitaura kuti mai vako nyange vakabatana but mai vako ndo vari pamberi pakuziva zviri kuitika pauri. Ndikati dambudziko racho nderei, vaingotaura kuti havadi kuti uroorwe, uye murume wakakuroora asiri wavaida. Ndikava vakafunza kuti hauna here kumwe wawakambotsvagirwa. Ndikati aiwa zvechokwadi vanga variko ndikatombotsvagirwa vaviri vese, wanga vachida kuti chi ndiroorwe naye. Wekutanga ndikatsvagirwa nemunin'ina wavo akandiudza enda kutsvagira munhu. Pandikamuudza kuti handimude, amai vakapopota vakati chi wamurambire chi munhu ari right. Ndikati aiwa ini handitsvagirwe munhu ndinaye wandinami. Zvaita sekudaro munhu uya ubva aizoenda kunoroora munhu wakaenda kunobvisira mari, vakauya vakapopota zvisingaiti vachitaura kuti sei iwewo wakaramba munhu angachida kubvisira mari uchidai nemunhu wako asina kana nechinhu. Asi panguva yacho iyoyo ndakatoramba ndikati aiwa hazviti, tagara sekudaro 2018 ndakuda kuti tunoroorwa, ndopakabva pauya futi mumwe futi wechipiri. Pakauya hama dzake dzikataura kuti mwana nyuta muda, vataura kuti mwana wedu nyuta muda iye ane mabhizinesi, hama yedu hanzvadzi yedu ine mabhizinesi kuMozambique chichiya nemari dzake. Kubva ndati aiwa chi handimude munhu iyeye. Zvaita sekudaro vangoti apa wakawo wamusiyaka but apa wanga uchafa nemari apo uzoya nemari dzake. Zvaita sekudaro kwatakazofamba mai ndo pandikatanga kuchiudzwa iwo hakuna here munhu aimbonzi ane mabhizinesis. Ndo pandiri kuranga kuti ariko munhu akadai swanzi ndiye waidiwa namai vako, wakaramba munhu akanga achidiwa, saka ufa wakagara pupi aufa wakagara mumba. Ndikati saka tozvifambisa sei, vaingotaura kuti tinokubatsira zvichipera. Asi nekufamba kwese kwandaita ropa rinobuda rikatanga kubuda nongona kuita 4 months 5 months everyday richibuda. Mubudo rinoita zvinosiyana kuti umwe musi rinobuda rakawanda, umwe musi rinobuda shoma, umwe musi rinotongoswera richingobuda chete. Zvinonga zvichisiyana nenguva yacho yekuti zviri kufamba sei. Uye pakufamba ikoko unonga uchiudzwa kungonzi zvichaita but hapana chinoita. Nyora ndakatemwa dzakawandisa chaizvo dziri mukati memwiri but hapana change yandakaona. Waigona kuti ukatotemwa pamwe pacho zvaiwedzera, vamwe vacho zvaibva zvatoita kunga zvaakumira but wozoona chi pamberi apo dambudziko ramira. Dambudziko randine nderekuti ndikaenda kunguva ndinokwanisa kuenda kana 5 months 6 months nichienda everyday, hazvini rebuda reshoma kana rakawanda. Uye kana ndamira kana ndikaona munhu anondibatsira kuti sezvo uchienda romira handichatoendi, kutomira kwaratoita ndokutomira chatoendi futi kana kuperiod kwacho. Kana waona futi achazokwanisa kusunungura utange kuenda wautanga futi kufloor futi, hakuna kumira kwarichazoita futi. Ndo upenyu hwandinonga ndichirarama iwowo. Alright, ndanzwa muchiti mukuudzwa kunzi makaudzwa kunzi amai pamunenge muchifamba uko, ko makambozama here kutaura namai wacho kuti handiye munonzwawo zvatiri kunzwa kwatiri kubatsirwa uko? Ichokwadi ndakavaudza, ndikavaudza pekutanga vakangoti handei kumasvingo. Takaenda kumasvingo kumusha kwavo ini andisingazivi uye murume wangu hapana chaiziva. Ndangoita hangu ndatosvika kunochinzi uya tikubatsire bosi dambudziko rechi roda uri kuvabereki, ubva watongoti uya kuno kutibatsira. Then taenda kumasvingo kwatakaenda ndo kumusha kwavo. Taenda ikoko ndakasvika vataenda kwamwe sekuru ndo vaibatsira but muprofita vatibatsira munin'ina wabva wazondiudza kuti aiwa kune chii, kune n'anga iri kumhiri. Ubva ndatanga kuenda ikoko n'anga iyoyo. N'anga iyoyo yaibatsira zvayo, asi kubatsira kwayaiita
ngoti ndibaonini wako wari kukonzeresa. Asi ivo pakanzi pari kudiwa vabereki vakaramba kuenda nini, vakati handikwanisi kutyora mutemo wechechi. Kubva ndaenda nehanzvadzi yavo ndiyo yakandiperekedza. Musi wechi2 kubva ndazoenda nehanzvadzi yavo namai vavo mbuya nyamai vavo nyakubereka ndokwanisa kuenda neni nekuti ivo vaita kuti handikwanisi kuenda ikoko nekuti ndozotyora mutemo wechechi. Isusu toenda kupentekoste hatina kurama zviri, asi inini dambudziko rakanga riripo nguva yacho iyoyo. Then ndabva ikoko bva ndavaudza kuti aiwa nditsvagirika kumwe kuti ndodii ndinobatsirwa. Ndo madhezi akabva aita lockdown yasa taingobatsirwa muarea makasiyana siyana, but ivo zvekuti vakwanise kuti tiende kana kunofunzira kwakati kuti chii chiri kuitika havana musi wani wakamboita izvozvo. Tagara kudaro ndakatanga kufamba ndega ndichienda kunobatsirwa. Ikatosvika nguva yandakatora mari yakanga irimo ndatonetsana navo ndichiti ndonobatsa mari ngotora mari yanga irimo chiramba. Ndikati imi muri kuramba ndakwanisa kudini kutora mari ndiende kunobatsirwa. Asi ndabva ikoko watanga kuti ndipe mari yangu ende mari yakatosvika pakudzoswa yandanga ndaendesa. Vachitaura kuti handina mari inoenda kupi, inoenda kun'anga kana kumaprofita. Ndo zvakaitika izvozvo. Yakakwana nguva yekuti munhu wese neari kudzidzira akanga ahongoti mai vako muroi, mai vako muroi. Kusvika ndazoudza kuti aiwa handei kupi ndinobatsirwa, but ivo vairamba kuenda. Then ubva tazoenda kunzvimbo yeDhamafosi. Kune muprofita akanga ariko akangoudzwa kuti anobatsira. Pandakaenda ikoko ndichinoti ndinobatsirwa ndakasvika ikoko kubva atanga kutaura kuti ona zvikuitika pauri, bva atanga kutsanangura dambudziko. Pakutsanangura paiita dambudziko ndikaramba ndichibvunza nenhau yeshungu kuti chii chiri kunatsa kuitika pandiri. Ndopakati aiwa rega tikuratidze chii chiri kuitika pauri, bva aita zvekuhaka mhepo pane umwe mukadzi akahakira mhepo iyo. Yatanga kuhaka ikatanga kutaura kuti ndini mai vako wakarora munhu wandanga ndisingadi uye hasikwanisi kuti urorwe nekuti ndakakupa murume kudhara. Ndo kutaura kwakaita mhepo iyoyo. Kubva vatoti aiwa chienda unodini vabereki vako ndo vatiri kuda vanga vachiuya panapa. Zvadaro kubva tavafonera chivaudza. Asi pakuvaudza kwati akaita kati aiwa ndega handikwanisi panda hanzvadzi yangu iripo. Kubva vauya nehanzvadzi yacho kuDhamafosi. Vaita sekudaro muprofita aitotaura kuti nhasi ndozuva rekuti ukwanise kusunungurwa. Vakati vasvika muprofita haana kuzokwanisa kundibatsira. Akabva atanga kutaura kuti ndinozoda mari, but pakutanga ngasina kumbotaura zvemari. Akutanga kutotaura kuti mai munofanira kumbobviswa kana something chongoti sezvo mauya. Asi mai vacho vakanga vapo haana futi zvakazotaura. Abva atanga kuti mai imi mutoni dambudziko remakumbo kuti mukwanise kubatsirwa zvokuti vakutopiwa munamati. Ini hakuna chandakazopiwa ndichibva ikoko nekuti ivo ndivo vakanga vakubatsirwa. Aida mari muprofita wacho kuti mukwanise kubatsirwa. Pakutaura kwake anganga asingadi mari akaunti, aingoti munofanira kungondipawo something. Ndokutaura kwaakaita. Kubva ndavaudza kuti aiwa chitibatsirai mari ndoita sei ndikuuya nayo after 3 days because yanga iri Friday. Nditi Sunday ndokwanisa kudini ndokwanisa kudzoka ndichikupai mari $5 chero yandiinayo yacho. Vakati alright. Ndopakasanga kuzoprofita vakuti amai mimi mudambudziko riri pamwana wenyu ndikuona muri kurwadziwa naro uye zviri kuitika pamwana wenyu zviri kundirwadza. Asi imimi mutoni dambudziko remakumbo amwine muda kutobatsirwa ubva watotanga kupiwa munamati pepe. Inini zvakanga zvambohakwa nemhepo pamashure zuva reFriday iyoyo kuseni hakuna chakazofamba. Zvakabva zvatovharika zvakadaro haana chimwe chakazotaura futi zvakare. Alright. Asi iwe uri munhu here anotenda muchivanhu kana kuti munhu anotenda muchechi, unotenda nezvipi katakatarisa? Pari izvezvi hakuna kwandinokwanisa kuramba kuti ndingabatsirwa. Chero kwandabatsirwa nyanga vechivanhu kuti vechivanhu vacho ndaedza futi. Vamwe dambudziko rinoitika nderekuti ndikabatsirwa nemurume anopedzisira kundida. Ndikabatsirwa nemukadzi anopedzisira kushaya hanya. Unotoona kuti munhu pamwe ari kutobatsira ende vamwe ari kutoyambuka. Vatoni dambudziko rakafanira zvinonga zvichitoitika. Ukatoendesa munhu ikoko wanongokwa zvaramba ikoko zvake zvinotoita, but zvangu ini zvinonga zvichiramba nekuti medzisiro yacho ngawo kuti chakukoda. Ndo dambudziko randonyosanga naro. Pamwana anondibatsira. Ndanzwa muchitaura nyaya muchiti makaenda kuchipatara. Makaenda kumahospital ari advance here kana kuti makaendawo ameno madiki? Alright. Chipatara chandakaenda handira kuenda muchipatara muZimbabwe muno. Ndaigara kuZambia. Zvipatara zvandakaita zvipatara chaizvo zvinotozivikanwa zvipatara zvihombe. Ndakaenda chepalevel 1 maternal clinic. Ndakatoenda zvakasiyana siyana. Ouya ari mahospital mahombe. Ndo andakaenda. Handina kuenda zvipatara zvidiki. Nemaprivate ndakatoenda futi. Kuti hakuna zvikafamba.
Okay. Right, murume wenyu ameno kuti akazvitambirawo sei? Alright, pekutanga taingotiwo zvinodini zvinopfuura, asi dambudziko ratakusangana naro pari zvino nderekuti pekutanga ndine mashotsi andikamutengera. Ndokwanisa kuti even handisazi kuti ndikamutengera chimwe chinhu chese chamunga akabviswa hembe, ndikanga ndamutengera mashotsi yanga ari 3. Akapfeka rimwe rekutanga musi wekutanga kubva muka akabviswa. Kubva apfeka futi yechi2 pakamuka akabviswa akabva atoti kwewo ndiwandibvisa ini ndikuti aiwa handisiri ndiwo wazvibvisa wega. Kubva tatongofunga kuti iye akafunga kuti ndofunga kuti ndi zuva rechipiri kubva zvaitika futi kubva tangodzokorera kuti aiwa ndiwe ini ndikuti iwo ndiwo wazvibvisa wega. Rechitatu ndopatikazoti aiwa asinomo zvikuitika patiri, rega tiende kunobatsirwa. Kubva tabva ipapo kubva taenda kuchinodini kunobatsirwa chinobvunzo chiri kuitika zvangotonzi iwewe uri mukadzi wechikwambo. Saka chinonga chakutaura kuti wakatengera umwe murume hembe ini ndiripo. Ndo zvakatanga kutaura bataenda kwasiyana zvaingosiyana kuti maenda kupi, vamwe nomwe ngotaura zvavo ngotewa iwo zviri paulo ndodzikonsa kuti udini usangane nedambudziko iri. Saka zvafamba sekudaro uye dambudziko ratakunyanya kusangana naro futi ndiri kubuda kweropa. Rechipiri ndikasangana naye iye anonzwa kurwadziwa pakubudisa urume 1 2 anonga aitonzwa unga munhu ari kubayiwa ndo rimwe dambudziko futi rinosangana tosangana kana tikasangana. Zvekuti kusangana kwedu kwatongweri kure. Uye pane vamwe vakamboprofita vakataura kuti aiwa in 5 zvinhu zvichaitika uye in 5 years ukarambova nemukadzi uyu dambudziko riri paari zviri chakuurayisa because zviri paari hazvidi kuti aro zvakaiswa paari. Zvagara sekudaro uye matambudziko aimbotaurwa kwati aifamba ndo atikatanga kusangana nawo. Uye izvezvi akutotya kuti dambudziko rinogona kumuuraya, saka takugara kumwe naMwari kwake. Ndo challenge yatanayo izvezvi. Right, ngatiti rubatsiro rwaungagone kuda rubatsiro rwakaita sei kuna vanhu vanogona kubatsira handisi kuzivawo. Rubatsiro rwandinaro nderekuti chero munhu akwanisa kundibatsira anongoziva kubatsira noti izvozvo handichasarudzi nedambudziko racho riri kuramba chiendera mberi, kubleeda hakusi kumira, kana wamira hauendi. Dai zvaitombonzwa watomboita nhombo zvinonga zviri nani, manje hapana kana zvinonga zvichiitika uye zvinozokonzesa kuti ndizoita mamwe maproblems asiri ekubleeda pamusoro nenyaya yekubuda kweropa kunoitika. Uye kuitwa mukadzi wechikwambo oro mukadzi wechimwe chinhu zvinhu zvakaoma, nekuti dzimwe nguva unotomborota uchirara neumwe munhu kuhope zvichitoitika then utomuka utonoti aiwa chindakara neumwe munhu iwe usina murume padhuze. Saka ndo imwe challenge inonga isangana nayo iyoyo. Challenge futi hombe iripo ndeyekuti paunofamba kumwe kwacho unonzi uya nevabereki. Wanzi uya nevabereki vanonga vachikwanisa kukuudza kuti uku hatidini hatina kukurira muchivanhu chatokwanisa kumachechi. Saka ndo imwe challenge inoita ndisangane inoita kuti pamwe pacho dambudziko rinogona kunonoka kupera nekuti zvimwe zvacho zvanga zvichida hama dzako dziripo. Muri weZimbabwe rimwe dambudziko randakusangana naro panhau yekubatsirwa nderekuti vanhu kundibatsira vanonga vachida mari. Inini pandari panapa handisisina mari yandichakwanisa kuwana nekuti kwandafamba kwawanda zvisingaiti, mari ndakadyira yakawanda kwakasiyana siyana hazvinei nzvimbo ipi, ndaingoenda ndichifunga kuti rubatsiro rungaonekwa but hakuna. Izvezvi ndiri kukumbira rubatsiro rwekuti vanokwanisa kundibatsira vanokwanisa kundibatsira pachena pasina muripo wanotarisira. Kana zvichinge zvaita ndinozokwanisa kudini ndokwanisa kuzotenda pane ramangwana zvichinge zvaita. Uye vanoda kundibatsira vacho ngavave vanhu vane chido kwete vanozoda futi kutsvaga kuti ndakokoda sekusangana kwandakaita nevamwe futi vanhu ndo zvinozonzosera kumashure kwekuti handichakwanisa kubatsirwa nemunhu handichaenderere kumberi ndichibatsirwa. Uye vanokwanisa kundibata munondibata panhamba dzinoti 0715 669 702 ndo nhamba dzandinokwanisa kubatwa nadzo idzodzo. 0715 669 702. Tatenda. Tawanawo mukana wekutaura naamai waBlessed kuti tinzwewo rutivi rwenyaya iyi. Mama makadini?